pamusoro pedare ndava nenyaya iri paitem 13 case number 143 of 26 a homestead dispute iri muvillage Mamurove. Iyi nhau yakamhangarwa naMoses Mudaba achimhangarira Jona Ntini pamwe chete naGertrude Vhovha naCharity Vhovha. Charity Vhovha, Gertrude Vhovha, Jona Ntini. Ndiyo nhau yandava nayo mudare. Kumbiro wakavaka masebere uwa manhasaro wasebere mchana. Ndichakumbirawo Moses Mudaba usimudze ruoko rwerudyi wakagara pasi wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini Moses Mudaba ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totendeserwa pasi. Ndochiuyawo kune vakamhangarirwa Jona Ntini naGertrude Vhovha naCharity Vhovha simudzema upenye rudyi pamwe chete. Pandichati Jona Ntini, Gertrude naCharity mutauro wemazita. Ini Jona Ntini ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka ichise maoko pasi. Ndoya kumhangarira Moses Mudaba ndokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbo wakagara pasi tasakisa kuti ungoti mhangarira vatatu ava. Ndokutanga kumhangarira kwenyaya here. Ndichakumbira kuti muzivisewo dare tichasakisa kuti mumhangarire vatatu ava. Pamusoro idare ndava kutomangarawo mhosva ikuitika pamberi pezvinhu zvangu. Like muna 2010 ndakarwara nechirwere chesistosoma chepsychiatric. Saka ndakazopora muna 2020 kumvura. Saka ndakasiya zvinhu zvangu zvebasa zviri mumaoko emudzimai wangu Charity Vhovha. Saka zvava zviri zvinhu zvakawanda kwazvo zvebasa. Kusanganisa nesitendi ndakatenga muna 2020 ndakamutumira mari kuti atenge stendi pamaso avo. Saka chakunetsa mari ndechekuti ndichiwana zvinhu zvangu zvokuti ndauda kuzvishandisa ndapora. Ndakada kuti ndimbotora kufambira nyaya yemabasa kwaanoshanda ndikashaya musoro. Saka izvi zvindosara kuti zviri potokudare remwaanogara muno kuti ndikwanise kuwana zvinhu zvangu bheki zvinosanganisa zvebasa nesitendi iyoyo. Ndikandonishoti nyaya yacho zvinhu zvacho zvebasa. Mati mudzimai wenyu ainzani? Charity Vhovha. Ndaona pano mamhangarira Jona Ntini naGertrude. Masisters acho ndoairambidza kupinda pamba basa pendakatenga. Saka vari kubatwa nemhosva yekurambidza kupinda ikwavo. Ndomhosva mukuwapomera. Kuti vaikurambidza kupinda pamusha. Kuti ndishandi wano kugara ipapo kandi ndinodauya kumusha. Ndakatenga nemudzimai wangu. Makatenga imba kana kuti makatenga iri stendi? Ndakatenga iri stendi muna 2020. Ndakakumira $500 muna 2020. Makatumira $500 muna 2020? Kuna Charity Vhovha. Yakanga iye yekuti atenge stendi tizogara nemwana wedu anozitenzo takaita mwana mukomana. Saka makatenga stendi yakakura sei ne500? Ndinatsoziva kuti zvese zvaitwa namadhamu ndisi ndokuti twakatenga stendi. Ndobva makavaka musha? Pakavakwa musha wakapera.
Makawanga musha gore. Madzimai ndo akazwa vakapozwa vanoshanda kumupurisa. Mudzimai ndiye akazovaka. Tanzwa muchitaura nawe zvimwe zvinhu zvebasa zvekushandisa zvendakanyorapo zvehistory rebasa. Ndine kambani inonzi Powerchem inogadzira mushonga inosupply zvinhu munanasi mukumana hera kuti nemakambani akakomberedza inogadzira machemicals. Charity Vova pomerwa mhosva yekunzi mundirambidza kupinda pamusha wenyu ndakupa mari 500 yekutenga stand ukazosara ukavaka. Mashita zvenyu nekuti pamukana kutaura pamusoro imambo mhosva yandikupomerwa ndiyifuna. Sanangurirai dare kuti sei musiri kubvuma. Mhosva iyi ndikuiramba nekuti gore ravari kutaura rekuti 2020 ndandatoacquire land iyi kare. Imi makatenga stand gore ripi? Handina kutenga stand as such. Muna 2012 ndakaita dambudziko rekuti ndanga ndasiyana nemurume apa ndane mwana, saka ndakatanga kushaya kugara, zvinhu zvakandiomera. Makasiyana nemurume gore ra2012 here kana? Tatosiyana kare, ndikutaura matengero andakaita stand, mawandiro andakaita stand. Saka bamukuru vangu vakandibatsira kuti ndiwane pekugara. Hapasiripo pandakaivaka. Mbva ndawana basa 2013 muna December. Ndo pandakadzoka ndichizotanga kuvaka. $500 yavari kutaura handisi kuiziva. Makawanana rini na Moses? Muna 2011. 2009. Handizviziva, ndoziva 2011 ndopatakaita mwana wedu mukomana 2011 May. Ezvino zvakura sei? Ane 15 years. Saka imi muri kuti makabva marambana gore ripi? Ipapo 2011 May akatoramba iri mhuri. Saka muri kuti hamuna kumbobvira makagara mose naMoses? Takangogara tese kwenguva idiki diki. Muna 2011? Ndobva akusiyai mune pamuviri? Mva ndatodzokera mumba kwedu. Ndobva masitenga stand gore ripi? 2012. Ndopandakazoiwana. Then 2013 ndichizotanga kuvaka. Bandari, kana mune zvimwe zvamungada kunzwa kana kuzwisisa makasununguka kutibvunza. Pamusoro imambo pane pamataura imi muchiti makabva marwara. Vakatanga kurwara rini baba? Kurwara kwavo handingazive kuti zvakanyatsotanga rini chaipo. Asi vaitorwara murwariro iyoyo? Inini ndakatozozviziva kuti vanenge vari kunyanyisa kurwara ka. Mushure mekunge ndatozofonerwawo nevanhu vakandiudza tanga tasiyana kare pavakarwara. Saka inini zvekurwara kwavo kuti zvakanyatsofamba sei kana kuti zviri kufamba sei handingaziva kuti vakazonyatsogara rini. Ivo ndivo vangatoziva. Makarwara muchiri mese here namai ako? Ndakaroora 2009. Ndakaroora chitori kubva kuchikoro. Ndikaitisa kosi yemacomputers ndichida kuzoshanda nawo kubasa kwangu. Ndikatoresa driver's license. Nditoshanda nawo kubasa kwangu ndinotowazoita zveaccounts. Saka ndaivabatisa zvese zvekubasa. Ndingati mabank cards nema-investments accounts ndozvetiri wari nazvo zvakanyanya kunyanyanya ma-investments account ndakavhura muna 2001 ndichashanda kupublicity. Ndakaisa mari yangu yaiita $2,000. Madollars achine value yema-US. Endaiumbiswa kuti ndichazotenga dzimba kunana Borodero muna 2011. Saka mapepa iwawo akadini akaenda nemadzimai iwawo ari kuramba nawo. Saka ndada kutofira kuti sometimes anogona akafrauda nemwana bhoti nebheti nemwana ungoti baba akafa
utofambira nyaya dzemapepers angu ndiri worried maningi nezvinhu zvangu zvibasa zvakaenda nawo madzimai angu handisi worried hangu nekuramba kuti zvangataura kuti takazosiyana ndiri benzi watoerwa handigari nomupingu chandiri worried ndezvinhu zvangu zvakaenda nazvo. Kuti mimi makadanana nawe 2011 pamaroorana 2011 pamaita mwana 2011 zvese zviringoita pa2011 zvese zvinoita mwedzi mingani? No, inoita 9 months. Saka makadanana mwedzi upi mimi wa 2011? January. Kubva mwana mazoita munani? Alright, so wataita kuti baba vari kunyanya stereki zvine chekuita nemapepa avo ekubasa. Mune ruzivo rwemapepa avo emainvestments avo nokuita sei zvichiita kubasa kwavo? Inini ndandisiri business ravo handisi combined marira, handisi shareholder wekambani yavo, handina mashares mukambani mavo. Account kana munhu akaiswa ari shareholder ndopega paanopiwa account, access yeaccount. Saka inini handina kungobvira ndaita shareholder, handina access yeaccount yavo. Ende savings account haishewe maaccount. Zvakanaka. Iwewe Moses wasungisa vanhu vatatu. Jonah, Charity na Gertrude. Vese waona vaine mhosva yakafanana yekukurambidza kutora zvinhu zvavo. Tingati wanga pakuroora kwangu kwese ndovakanga varipo, ende pakurwara kwendakaita ndovakasara vari muchaji nezvinhu zvangu. Jonah chii kwauriwo? Ndibaba mukuru. Baba mukuru. Gertrude ndimai guru. Alright, saka mudzimai wako ndiCharity, Gertrude mukoma womudzimai nemurume wake. Okay. Wati iwe wakaroora 2009? 2009. Uchiroora kupi? Ndakaroora kwavhuvha pabadhumena pamushawo pakadedzwa wabereki wavo kunatita wavo Chipinge wekumasvingo nababa mukuru wavo. Ndakaroora almost kuma$3,000 ndakabhadhara ndoroora ndikangosiya zvimombe chete. Ndikatombogara ipapo zvakanyanya, ndikati muno ndakatombovhura mashopu pamai wamba emagroceries kuma2009. Ndakazorwara nyaya ndakanga ndakuita zvepolitics ndichida kuita upiwe money current. Saka ndo zvakazodisturba ndakazoroiwa mumbowo wako wekuti wakaroora 2009 unozadziswa nyika. Kana marekodzi ako ndakatangira ndakaita pachidzidzo kwava Christopher, ndikatanga kuzoenda paneighborhood clinic iri pamverechena apo. Ndopendakatangira kuadmitwa zvepsychiatrist. Ndakati humbo hwekuroora panoroorwa panogarwa dare. Wanga waripo poita zvinyorwa. Wabereki wavo wese vanga varipo. Aiwa ka. Handi munonyorerwa nzi chakati ningi kuroorwa kwaningi gore rakati zviripo here? Marekodzi akachengetwa aripo here. Ari kupi? Sofa inofamba nawo. Rinotaura zva2026 ka. Ndingotaura marekodzi chiri murwere wedepression, chine depression chiri kurapwa kuZara, Mbuya neHanda kuHarare Hospital. Marekodzi acho aripo, ndotorapwa kupsychiatry, ndaitongoenda kuAnnex paParenya. unoona zvaitika. Iwe wati wakaroora 2009. Wagara nemudzimai wako 2010. 2010. Ndo mazosiyana 2011. Hatina kutombosiyana, iye it's like andisai zvinhu zvakamira sei. Ndakazoti akushandira akandinzoti akushandira pendakazodzoka ndabepura, akandinzoti akushandira kumberengwa, akandinzoti kana zvichita tenga stand ndozonyora tsamba kwakuru wangu ndaura kugara padhuze nemurume 16 zvinoita zvekubasa kwedu. Ndosaka mari prafuti pamari idzidzoka kadhi rakamusiya akabata rakanga rine kuma2015. Aidzwa ka Moses. Ndati paita nyaya mbiri.
iwe wati wakaroora 2009 2000 kuzotanga kurwara 2011 2010 ndipo wakatanga kurwara iwe wati hauna kurambana nemudzimai wako zvichireva kuti Charity mudzimai wako ndizvo ndizvo Charity obva ati akadanana newe 2011 2011 ndandichitorwara ndori kumusha anzi takadanana 2011 aiwa ndobva wandiroora akaroora here akaroora akaroorerawo pachinamhura 10 papolisi at 10 Charity ari kuti wakandiroora ndobva wandisiya iri nhombo iwe uri kuti 2011 wanga wakurwara ndakarwara 2003 umbo wekuti wakarwara kutanga 2010 uri papa uri mumarekodzi tokonondotora kuponene kunozvichi patape kana kubvunza bakristo ndagara pachitsinzi zvekuti ndizopona ndakarohwa ndakarwara ndikapinga ndikazoyereswa ndikazogara pachitsinzi pamadzibaba Christopher Viano apo kwe almost 6 months ndikazotanga kurapwa pa inozi chipo iri pamvere chena alright ndapanzwa iwewe wazoenderera mberi ndobva wati une zvinhu zvako zvebasa zvawanyora ndo zvakanzi ningiringini drums 20 drums white spirit 20 drums xylene 20 drums thinners 20 drums sulfuric acid ndizvo 1 drums sulfuric acid 10 drums thinners ndizvo zvinhu izvi zvakauya kuna Charity Chirudzi ndiyanga ari incharge nemakeys ndakamuroora ndaitogara naye aive makeys ekupa kuhighgrade shop kana muchiziva kwaHarare kuhighgrade kuna ulodzero pahighgrade complex paichengeterwa zvinhu ndandine shop ipapo hardware saka zvinhu zvazvo zvirimo saka ndangorwara zvinhu ndakazodzoka zvichizi zvakatorwa nemudzimai wako iye akatobundudza kuti pana mwe aiti baba munini wake aishanda kuprisons akambouya ndikaona akatondudza kuti zvinhu zvachengetwa nevabereki wangu vachazokupakana nawo wapora ndo zvakandudza Charity shopu iyi ichiri kwereka kuti yakavhara Charity patotaurwa nyaya yezvinhu zvakasiyiwa zviri mumaoko 20 drums 10 drums thinners nechaunoziva nezvazvo here handina chandoziva nezvazvo saka toti pana vachii zviri kuitika tuyari kuti ndakasiya midziyo yangu yebasa iri mumaoko ako zvikutondinetsawo pakuti kuHighglen uku yanga iri shopu yavaiitira zvifuwa zvemakemikal havasi kunyepa asi kuHighglen uku makeys ka ende kune security yakanyanyisa yekuti hakuna munhu anobuditsa zvinhu kuHighglen kuya asina kuonekwa kunzi ndiani ishopu yavaiitira zvemakemicals iyaive nguva ipi before chii before tarambana ndo pandaiziva vachingwani rini ini ndakapedzisira kuziva ichioperator iyo 2011 yaitooperator makazorambana rini 2011 saka wakangoziva vaine shopu wakambokusvikera ndaitoshandapo saka zvari kutaura kakuti ndakakudzidzisa kwete kushanda kwekuti tandamurume nemukadzi ndakamboshandapo semusikana webasa weku zvekuitiswa macomputers kana drivers license ndakatozoitora 2014 ndogona kukuratidza hii drivers license mafotos ayo ndakatozozvitoresa ndega kana certificate remacomputers racho handina certificate remacomputers ini chandiri qualified kuva mupurisa handizive zvemacomputers macomputers kutozomaita ndakatomaitiswawo nebasa ndaamupurisa saka iwewe pawaishanda kubasa kwake uyu uri musikana webasa ndopamakadanana ndopatakadanana 2011 tinangoti kutanga kwa2010 tanga kwa2010 pandazoita mwana 2011 kuroora akazokuroora rini 2011 akuroora 2011 nditori nepamuviri kuzorambana makarambana Chirudzi munhu ane vakadzi vakawandisa saka ndaisazvikwanisa zvaiitika zvacho saka kusawirirana ikoko ndokwakaita kuti tisiyane mbuzo wangu wati makarambana Chirudzi
kuzokuita vakadzi vakawandisa kana ndingoti ndo zvakonzeresa kuti murambane nekuti iwewe waitofanira kuita tsvakurudzo dzako iwewe usati wasvika pakuita pamuviri kuti uone kuti munhu wandada uyu ndinowirirana nazvo here zviri kuseri kwake kana kuti kwete. Panguva yacho ndaiwirirana nazvo nokutanga akasiyana nevakadzi vake, saka iye paakaungonoda ari pamuviri madzimai akawandisa nekuti pawakatomuda waizviziva kuti varipo. Ndaizviziva. Saka chinipindura pandabvunza apa kuti makarambana chirudzii. Marambanirani atakaita ndakatomuudza paine hama dzake kuti nini handichada. Wakaudza uyu iye anotozviziva. waimuudza chirudzii kungotaura mashoko ndonzira yekurambana. Handina kukwanisa kumupa gupu. Saka muna kurambana kauri mudzimai wake? Handisi mudzimai wake. Kana makatarisana mambo saizvozvo murume wako nokuti hamuna kupanana gupuro akauya akaroora kwa Akaroora. akatouya akauya achina mambo achichema kuti ndoda mudzimai wangu, mambo anotokumanikidza kuti enda kumurume wako. Totendi. No, haisi nyaya yekuti totenda, totaura nyaya yetsika pana. Handiti? Tsika pane padzinotangira. Tsika dzakatangira pakusumuka pake achiuya kuzoroora. Handiti? Ende tsika idzodzo dzine madamburirwo adzinoitwa. Handiti? Kana tsika idzodzo dzisina kudamburwa topati kudi apo. Kana tsika idzodzo dzisina kudambira kazvotongobuda pachena kuti uchiri mudzimai wake. Iwe unogona kuzviramba pamuromo wako, asi kana tsika dzisina kudamburwa uri mudzimai wemunhu. Chinhu chinonzi kuroorana hakuzi kuchinjana chigubhu chemvura masinzwa. Chinonzi kuroorana kubatanidzwa kwevaviri mumhepo masinzwa. Ende kana tichidambura wanano iyoyoka inodamburwa ichiteerwa futi nzira dzetsika. Wanano iyoyo kana isina kudamburwa chero kwawaenda unenge uri mudzimai wake. Ende ane right yekutosungisa murume waanokuona uinaye achiti mudzimai wangu handakurambana naye. Iwo haine kuzina yako kuti taane makore akati tisingaonani, but yobva ati nanda kumupa gupuro iye anomupa gupuro. Chinova ndo chinokosheswa namama. Nyaya yamauya panapa inyaya yemudziyo yebasa iri kuchemwa naMoses kuti ndakasiya mudziyo yangu yebasa iri mumaoko mako iwewe. Sisi vacho Gertrude, Moses unomuziva kubva rini? Inini makore handicharangarira asi kumuziva ndomuziva. Kumuziva ndomuziva. Wakaroorwa Cherry wanga usipo? Ndandiripo. Aive rini? Makore handicharangarira. Waive kupi ipapo iwewe? Ndevepo. Ungatadza kuziva kuti ndakasimuka kubva kugweru ndichifambira kuyozororwa kwaCherry. Ndandine mwana anga aita zvakati ndandakadai. Nokuti kana iwewe ukati handichaziva ndakuti imi muri vaviri mabatsirana kuti regai tinoramba kuti hatimuzivi. Kumuziva ndomuziva. Haungatadzi kuziva pakaroorwa munin'ina wako iwewe. Paive nanhingi 15 years. Nanhingi vaivepo. Munhukadzi hakanganwe zvinhu zvakaita sezuva rekuroorwa kwake kana kuroorwa kwemunin'ina wake. Zvinhu zvava zvikanganwe nemunhukadzi izvozvo. Ende ukandizoti wakangana zvinhu izvozvo izvo uye akateererwa. Zvizive. Pane shoko rauri kutoudza murume wako ipapo. Uchitaura neni uye akateererwa. Ndida here? 2011. Ndipo akaroora. Ndipo wazonyatsofunga kuti panoita kutaura. Pataurwa naCherry. And anchicalculator from 15 years back. Nai Jona. Pamunini wako wakauya rini mumushamenya? Pamusoro imamo. Vamudiki vangu ava vakauya mumusha medu kuma 2000 rini? Kuma 2004. 2004? Ari shamwari yangu. Taiwirirana
nabamudikani. Inini ndini ndakatotsvagira vainini vangu basi kushamwari yangu iyi. Vauya 2004 ndokubva ndazoti ndikini 2011 ndokubva ndazoti amainini basa endai kubasa. Anga asiri apo ndakavaendesa vari 2 ana amainini vangu nemukuru kwavari. Vaenda kubasa ikoko ndokusonzwa pamudiki vangu vakatuma baba wavo kwandiri kuti baba wavo ndovakandudza kuti mukomana ari kuti apara mhosva. Saka mukomana ari kuti ada kupinda mimba imwe chete nemi. Ine ndikabva ndaudza sisi vacho kuti ndo nyaya ndaudzwa. Chete anga ari pamuviri. Anga ane pamuviri. Amitiswa naamutama vari kubasa. Ndopandikanzwa ndikati aiwa zvinhu izvi hazvina kuipa. Baba mudiki inini chiripo ndiri kuratidzai makwara kutungamirirai. Ndini ndakaenda navo kuChipinge kunovaratidza ana mbuya vanga variko. Zvinhu zvese zvikafamba vakaroora saizvozvo. Vapedza kuroora saizvozvo chandinoziva mudhabha wangu ani mukadzi womukuru. Mukadzi womukuru akamhenga ati aenda akabva adzoka. Saka paakadzoka ndakafonerwa inini nasisi vacho vachiti mwana anzi ari kufa nenzara zvadai ina ndakuendapo. Sisi vana ndo vakaenda vakanoona akati azvishowa tasvika mwana ari mwana ukuru uyu achinzi angosiyiwa kubudiriro kwaairojerwa namudhabha. Mwana mukadzi wemunhu. Sorry wapotseka amainina vadzoka ndikati ko madzimai mafamba sei. Zvikanzi ndasvika zvishowa mwana asina chokudya chiti. Ndikati ndangoti hangu alright ndobva vadzoka. Asi kuti nditi pane chandakaona inini kana kuti madzimai angu apo vachive nacho panyaya idzodzo ine hapana chandikaona. Kusvika pari zvino kufamba kwandiri kuita uko amudhabha wamamudiki vangu kana ndikavabvunza kuti nhai amudhabha pane rimwe zuva here pamusha wamuri kutaura wandakakusaidzirai kana kuti kutukai kuti musapinda apa kana kuti musaita sei. Indongoziva kuti tikasangana amudhabha anongoti mukoma andi tinonwa madhiringi. Tosvika tonwa madhiringi edu tonamata toparadzana. Chazounza Charity kumusha yekwamurove kuvhileji yekwamurove chii ende zvakazva parwendo rwanga rwakamira sei wazounza Charity mamurove? Pane nhikirikini yemamurove apa pane homestead dispute kapa because nyaya yakamhangarwa ichinzi homestead dispute but hapana papao yakataurwa nyaya yemidziyo yebasa. Dzakuita sokuti dzakuita nyaya mbiri dzakasiyana zvachose, nyaya yemidziyo yebasa nenyaya yehomestead. Kwakauyiwa sei village kwamurove? Kwamurove ndoku kwababa mukuru wako mumasikana muri vaviri mimi mafurirana chii chamafurirana wanzwa mataurira ata murume wako akaziva wamudhemozisi rini? 2004. Iwe wanga usingazvizivi? Ndati wanga usingazvizive here? Ndosaka ndakuudza kuti munenge mafurirana kunyepa upenyu hurukahwo ivhiri rinotenderera. Handiti kunyepa muupenyu hakuna chakunoshanda. Munhu ingotaura chokwadi zvinhu zvotwasanuka. Kana vanhu makakanganisirana mogara pasi mokumbirana ruregerero paya ndakaita zvakati ndiregerere mumwe wangu takuenderera mberi noupenyu. Ukaza kuswera uchinyepaka uri kufamba wakatakura zimutoro rekuti kwauri kufamba uchienda hausviki nekuti mutoro wacho uchasvika pakukuremera utadza kana kuutakura iwe muridzi. Ukamira pachokwandika uchafamba usina mutoro waunotakura ende chese chawada kuita muupenyu unokasika kuchiita nekuti hakuna mutoro wokuswera uchizvinyepera. Une mwoyo wakareruka zvinhu zvese zviri kungofamba. Ndati Charity akauya sei muvhillage yekwamurove? Charity ndipindure. Kuvillage kwamurove ndokumusha kwabangu vangu. Musha kwabangu kwa?
wakauya kuzoita barika pana sisi. Aiwa. Ingabvunza kuti Charity wakauya sei mumusha maMurove wakuti ndio kumusha kwabamukuru wangu. Saka kana wauya kumusha kwabamukuru wako wauya bamukuru wainga sisi wako. Aiwa, pamba pari kutaurwa pasi pamba pabamukuru wangu. Pamba pandakatsvagirwa pokugara. Ndosaka ndati iwewe wakauya sei mumusha maMurove. Ndomawira ndakaita maMurove. Ndakatsvagirwa pokugara nabamukuru. Ndo vanga vagara vachiziva nzvimbo yekwaMurove. Isusu taiziva kunonzi kwaChirombo. Ndokwandakakurira. Wakatsvagirwa chirudzi. Bamukuru ndo vane hama dzavo dzavakataura nadzo. Ndobva watengeserwa. Handingati kutengeserwa. Iwe handabvoti toda kutora stendi yako iyi. Ndati wakauya sei. Ndipe umbowo wacho wekuti wakauya sei maMurovewo. Ndipe mapepa acho tinzwa. Maafidhavhiti acho amaifinyorera. Hatisi kutonga nyaya yenzvimbo yako yemaMurove. Tiri kutonga nyaya yako nemurume wako Moses Yamangara. Ndo yatikutasana nayo panapa. Kana wazosungiswawo neyemaMurove inenge yaimwe. Handitonge nyaya mbiri pari zvino mapepa ekuteerera takanzi tizokuteerera. Ndipe mapepa enzvimbo yaunayo yemaMurove. Unoti yakatengwa sei, yakatenga nzvimbo indiani? Apari zvino handina. Ende chinokurisa kuti iwe wakatenga stendi iyi uri wega chii? Hanzi nemurume wako ndakakupa $500. Ndizvo? Yekuti uyo wakashandisa pakutenga stendi maMurove. But kana tichiramba hatingorambi ndofunga iwewe nebasa rako pane zvimwe zvamunoshandisa umbo kuti muti chokwadi pane zvakaitika. Handiti iwe ukati imba yekwaMurove ndeyangu ndakaitenga ndega. Mambo umbo hwangu ndakafirana ndakanyorera naAffidavit neagreement of sale iyi nemunhu. Agreement yacho ndeiyi. Takanyorera naagreement of sale nanonzi Norman akashayika. Saka agreement of sale yacho ndakaimisplace, but from that time ndaingoteerera chandinacho mapepa mareceipts emutero. Zvinonakidza tinoda mumwe rabai kuti pamutero ndokuti titifero penju. Asi kuti pamutero wenyu ikoko hazvirevi kuti mavagare vemashinamora. Mutero wenyu touda chaizvo kuti tigadzire marodzi emaMurove emo. Saka musazoti nekuti ndaiteerera ndosaka. Zvinoukama zvinhu izvozvo. Handikupanzikisisa mama. Moses. Chanda kukumbira kwaurika. Ndechekuti ugutse dare kuti iwe wakaroora 2009. Definitely haina kukanganisa because my data towards elections dzaida kubviswa dzakazobva waMugabe. Ndopendakacampaigna kuti nditwe MP ndopendakagwara. Basa kwamaishanda wako waishanda naCharity nani vamwe? Ndanditoti mawekazi akawandisa. Wangori mawekazi akawandisa. Because ndaita zvindandi. Kuhaigire ndikoko ndokwakasara kuine zvinhu izvi. Ndokwasara kuine zvinhu. Pakati pevashandi vawaive navo nemudzimai wako Charity, sei wazonokedzera Charity ari wega? Charity ndaitodrive kubva kuhaigire kuzorara kumba kwavo. Ndandangogara kumba kwavo ndaingofisa ndokwaingondinakidza. Waigara kumba kwavo kwaChirombo? kwaChirombo. Nemotikari dzangu dzese. Ndaitodrive every morning ndichienda kuhaigire. Charity anga ari manager here anga ari chii kukamba? Ndada kumuti abate home zvekubata mari. Zvemari. Waimanager business iri ndiani? Ndini ndaimanager. Uri wega? Hapana mumwe aikuteedzera kana ani? Nguva iwewe nemudzimai wako Charity? Papa naadministrator aita zveadministration. It's like ndakaita marketing sane ndichisosa. Saka kudzai uyu iwe mba warwara kudzai akasara aripo. Kudzai ndakazomudzinga. Wakazomudzinga sei iwe wakasiya zvinhu izvi uchirwara? Kudzai ndakatomudzinga ndakamuona kuti pane zvaangachiita pandakaroora mukadzi wangu. Kudzai aishiya mainformation nedzimwe mhuri zviri kuitika. Kunze kwakudzai vamwe vashandi vaiponda nani? Kwakuna umwe rivha anogara padombo shawa. Anogara pamusoro padombo shawa.
nemunun'una wangu aizira anonzi Lazarus. So wadi kuuya naye munomudare sewitness yako iyoyo. Chokwadi zvinhu zvitaive nazvo ndobva zvasiyiwa zviri mumaoko aCharity. Kana zvichitogona kubuda panze ndafonera ari padhuzano rivhasi yawo ndatombotaura naye manje. Because nyaya ikai zhinji yacho yamutaura munomushandisa izwi remuromo pasina upowo. Handiti daiwo yaneroora rako rekuti tarisai mambo dheti rakanyorwa apa iri 1 June 2009 ndopatakagara dare rekuroora. List yandakatopiwa ine dheti racho iri ndopandakaroora. Handiti ndakazotanga kurwara mugore rakati ndobva ndaendeswa kuchipatara kwakati. Kadhi racho randakatanga kurapwa nderiri umbo hwekuti ndakatanga kurwara muna 2011. Handiti zvemari yandakazotumira kune mudzimai wangu kuti atengese ndinogona kutadza kuva neumbo sezvo ndaita nemumwe wangu wandodana naye. Asi chikuru ndechekuti pandakaroora apa pandakatanga kurwara apa ndichisiyira mudzimai wangu birth certificate remwana rakazozvara iri umbo hwambo hwekuti tine mwana tese mudzimai wangu roora rangu apa. Handiti kubasa kwacho kwataishanda kwataichengetera zvinhu izvi taishanda nanhingi nhingi wacho wandaunza nhingi uyu nauyu kuti wauye kuzowitnessa kuti pandakarwara ndakasiya zvinhu izvi zvechokwadi ndobva ndasiya zviri mumaoko emudzimai wangu Charity. Ivo vobva vapupurawo zvechokwadi mambo zvinhu zvakasiyiwa. Uyu Moses achitanga kurwara ndokusiyiwa zviri mumaoko emudzimai wake Charity. Handiti kubva ipapo hazvicharambika. Mambo vakuchimanikidza Charity kuti Charity buditsa midziyo yemunhu womudzorere. But chiri kuwanda pakameduka izwi remuromo rinogona kuchinja chero nguva. Indobva ndati Charity ndakubata nemhosva yemidziyo yaMozisi yawakatsakatikisa. Charity anobva adzoka obva kuti asi mambo umbo hwacho hwamashandisa ndehupi? Umbo hwesho asi maparisitsi kai paruda ndofunga manzwa umbo hwandataura. Ndatanga kutaura nyaya yelist rekuroora rakanyorwa dheti. Iwo wachi ndakaroora 2009 Charity ndobva ndakaroorwa 2011 paita kupesana kapa pobuda kahombowo toona kuti chokwadi ndechi wobva wabudisa iwo kadhi rekuchipatara mambo ini ndakazotanga kurwara 2011 umbowo hwacho wekuti ndakarwara apa makadhi angu aya ndopandakatanga kurwara apa. Charity ndaishanda naye kukambani yangu yaiita zvakati yanga ine madrums 20 eZailini madrums 20 eWhite Spirit nezvimwe zvakadaro zvaive kuHighland shop kwedu kwataishanda. Asi pataishanda ndasingashandi nini nemudzimai wangu panga paina nhingi pavanhu vese ivavo ndauya nevaviri ava ndomawitness angu. Mawitness obva ataura kuti zvechokwadi taishanda tese zvinhu zviri kutaurwa apa zvaiveko kuHighland zvakasiyiwa zviri mumaoko aCharity. Charity tochiti chiramba akatinzwe paita umbowo huri kubuditsa pachena kubva ipapo zvinonetsa kuramba. But kana matauriro atiri kuita yaka zvinonetsa kuti munhu abatwe nemhosva nekuti panenge pasina mumwe ari kutsigira pasina umbowo hunonyatsobatika kuti titi zvechokwadi ndo zvakaitika here. Ndotenda mambo ndogona kuuya nawo Lazarus narivhasira wendaishanda nawo ende zvese zvekuti panext time ndogona kunotora futi marekodzi angu eurwere hwangu ndakatanga uye birth certificate remwana anonzi Dhenze hoputi aform 3 zvinawo rinobuda futi takamuzvara mushoko anawo zvuma yacho ndaizvichengeta anogona kubudisa futi. Zvinhu zvatiri parava zvinhu zvakati one day 20 madrums haisi quantity shoma. Papane 20 40 ndaisupply Herald mushonga wekuprinta every month that ine budget kusupply 20 drums. Totaura zveover 50 madrums pana ndaisupply machemicals. But panoda umbowo chaiwo unobatika kuti zvimarekodaitotenga kuna naAstra Chemicals nekuna naATS ndaitenga lokari. Kana tine umbo hwacho kangatiuye tigutse dare kuti dareka ndirege kuita sekuti pane pandaenda newe Moses ndobva wanondipira mudzive mangu kuti mambo ubatai Charity nemhosva yekuti akatora zvinhu zvangu. Asi kana umbowo huripo apa hapana kupokana nekuti umbowo hwacho hurege huripo. Dheti rechinzi ndakaroora 2009 musi wa1 June ndaCharity uri kurambirei kwenga zvakanyorwa apa 1 izvi. Handiti zvapachena izvo. Murume wako akazotanga kurwara 2011 iri kadheti rirapa rakadhindwa kuchipatara kwaakatanga kurwara.
maishanda mese nevamwe vashandi paine machemicals akanyorwa nemurume wako vari kupa hombo ava vauyiwa navo nemurume wako chereti unovaziva here hongu unovaziva unovazivira kupita ishanda tese wopa hombo hwavo handiti apa tataura zvinhu zvine mumwe kunze kwenyu imimi nekuti ava vari vaviri ava vari vatatu zvakanaka kuti jona uyo abuda chokwadi chokuti waive shamwari yake ukasvika pakumupira kuti ndapara mhosva ndabuda kuti ndinororaga kutungamirira ukandoroora abuda pachena izvozvo ndo zvinoitwa nevanhurume izvozvo kutsva kuendebvu varume tinodzimurana hatisvipane kana zvinhu zvashata zvinengei ende chimwe chinhu chamufanira kugara muchiziva vanhukadzi ndechekuti uyu neuyu neuyu pane zvakafanana zviri pavari mumafungiro nemumaitiro izvi izvozvo musambofa makazonyeperwa mukazvifunga kuti zvakanhingikira mukavaona vari vatatu kudai vane zvakafanana zviri pavari mupfungwa mavo nemaitiro avo nekuti vese vanhurume ende vakuru pavakazotaura vakati kutsva kwendebvu varume tinodzimuranaka vaitotaura shona yakadzika yekuti varume pane patisingasiyani hongu zvimwe togona kuona sekuti tinodzokera kunyanya kuzembera hedu kumadzimai asi pane pekuti zvinokubata mwoyo zvokudzimba woti regai nditire mumwe wangu manzwa nhoroondo yekushamwari hwavo zvosvika pakuzouya kwawakaita iwewe yaasingakangani asi sisi Gertrude havanei nayo kana kuti munino vakazororwa riine havanei nazvo regai ndidai so ndakukumbira kuti ndipfudzire nyaya yenyu mberi ndokupai nguva yekuti utsvage umbo hwanditaura ouya nawo kana paine vanokwanisa kutotipa hombowo kuti zvinhu zvacho zvakatakurwa ndobva zvazoenda kwakati ngavauye vavepo iwe ndounovaziva vaunotora ouya nawo iwewe chandiri kuda kwauriwe hombowo he imba yako yemamuroyo unobva kuna sabhukumurove imba iyoyo yakawanikwa chirudzii wavanoziva panyaya yemba iyoyo ndiani vane chavanoziva here nezvamozisi kana kuti vanongoziva iyoyo zvogona kunetsa nekuti uye ati pakatengwa stendi ndo paakabva arwara zvakanaka kuti sabhuku vacho vangova ine mashoko avanotaura tobva taziva kuti zvechokwadi uri mugari memba wemamurove ende imba iyi wakaivaka uri wega ende panzvimbo ipapo hapana mumwe munhu anozikanwazve ane zita rekuti mozisi ndikumbira kuti tiite saizvozvo tosangana mupanga 6 June ouya une umbo hwatataurwa ndakumbira toona kuti tinosvika papi mazvita